ndati ndinyatsonzwisisa zvakauya sei musoro mako kuti uurayi vanhu neuwandu wakadaro. Ndarwadziwa nenzara ndakabva ndaenda kune imwe imba pandakasvika ndichinotsvaga chikafu saka ndakapinda mumba mandakapinda amai acho vanga vabuda ndikabva ndatora ka 10 kg keupfu saka ndikabva ndine doubt ndikati munomu zvirimo munomu munenge ambuya vanenge vane mari chete ndichazodzoka chi kumanheru ndipo wakatanga ndopandakatanga ndomatangira zvakaita yaya saka pandakazotora ka 10 kg kaindibva ndaenda kumba ndikabva ndazodzoka kumanheru kuma10 dzekumanheru kokwe saka pandakasvika kumanheru ndikasvika amai vaita se vadzoka vari dzomusha uye panga ndambotora ka 10 kg keupfu pai ndipandakasvika ndichinoka dhonji kuti amai vachibva vadaira zvikanzi ndiani ndakati amai matorobwa izvozvo vhurai dhoo zvikanzi iwe unopenga une ngozi here ndiwo waba upfuwa mumakuseni kai ndibva ndatanga kuseka vaikuziva here vanga vaona kuti ndabaka ka 10 kg keupfu kai ndakati mazizwana nambuya vhurai dhoo ambuya ndipo akaita se ndipo akabva vati da kupedzera ndibva vatora chibheura ndasinaona kuti vatora bheura mumba irere zidemo nenge nesibhireni ndibva vachingovhura dhoo ndakavheneka netochi vakabata chibheura ndikaona kuti ndakavarega kuvatangira vanobva ntema nechibheura saka ndikabva ndangozvenga paside pedhoso padhoo frame ndibva ndavagomora panapa pamhasha panapa nebanga kusingacheke kwacho kwe wangwa nebanga iwe ndandiri banga ranga ndine ranga ndakagadzira remusisi wofoshoro ndo ndakadimbura kanda kuti vanenge vachinzi Columbia nevanoshandisa mapanga vamwe saka ndibva ndavarua pamhanza panapa ndibva vadzidziri kaso vachidzokera mumba ndibva vati vachichema mai ndibva vanodzoka vane simba ndibva ndabatira chibheura chechemupini wacho ambuya vanga vane simba mai vavo vatanga kuti monye udoisoida kundirigirira pasi ndikuramba ndakabata chete ndibva ndaona kuti amai ava vane simba ndibva ndadonhedza foni pasi kuti ndibate bheura riri nemaoko 2 saka pandakabata nemaoko 2 papai amai vave ndibva vasiya bheura riri ndibva vatora mwana wavo nefoni yangu iye yanga ndadonhedza pasi ndibva vabuda vachimhanya nemwana wavo nefoni yangu ndikati but kufoni yangu manje ndoumbuka apa ine service screen yangu nginditeere ndingozvipa chivindi saka ndipandakabva ndangotora zibheura riri ranga ndakabata riri ndibva ndabuda nekuwindo kuseru ivo vachimhanya vakadai ndibva ndavachimbidzira noku saka vabva vaita on phone ye saka pakaita on phone ye ndikabva ndaona kuti uraita amai ava uri apawo vavhara light riri neruoko saka pandoda kusvika padhuze pavo ndasina kuziva kuti vamira pane phone chiini nezvidhina parikuda kuti vakuvaimba ndibva vatora chidhina ndisina kuzviona ndibva ndati ambuya ndipe foni yangu mani zvikanzi iwe foni iyi ndotori mbowa toendayo kupolisi mangwana kuseni ndikati amai ndokuuraya izvezvo amai ndibva touraya ndibva tora chidhina ichi changa kubata maoko ndibva nditema mudumbu muno saka ndipandakabva ndanzwasha ndikati amai mutonitema ndati ndipe foni yangu mari foni yangu amai ndibva ti ndimbokupa unopenga saka ndipandakabva ndaita chivindi ndangonanga kwava ndichimhanya ndakabata bheura rei taida sika ndida kuvatema